panguva ino patinoona kuti last year muna 2024 tinoona kuti ZANU-PF conference inova yakanga iri the 21st conference yeZANU-PF, they passed the resolution vanhu vakauya vachiti no to 2030 tikaona hapana zvakaitika. Right now 2025 on the 22nd national conference they also did the same. The main question is, semagari vemunyika yeZimbabwe, sema citizens, are we going to fight the 2030 plan? Are we going to stop the zvigaranda? Sabina mashoko ari kubuda nyoko panguva ine atiri kuona kuti people panguva ine havasi kuda zve 2030 izvi, but vanhu havasi kuona the way out. Vanhu vari kushaya kuti vostopa zvigananda hawo. Sabina mashoko abuda nyoko panguva ine ndobva subscribe like out on the bell icon. Tibina the news okusambira nyora chiti after ZANU-PF's annual conference in Mutare passed a resolution to implement its decision from the Bulawayo Convention last year to extend President Emmerson Mnangagwa's rule beyond his 2028 second term constitutional limit to 2030 or further. The real debate now begins, but are Zimbabweans ready to fight the power retention plan to preserve democracy, constitutional order, and constitutionalism? Are civil society and the opposition willing and able to fight Mnangagwa's self-serving extended rule project, or they are now part of the problem? Thomas Karuda pangwana chibvunzo zvinzi wakaremuka Zimbabwe takona Bombshogeza akaisa akatomesa effort ari ma citizens emunyika yeZimbabwe ende muno protest but honai zvakaitika awa muHarare mapurisa akamuka akazara and then what's next? VP Constantino Chiwenga also muma speeches he also articulated it akabuda pachena akati tikuda kuramba zvigananda. Mawo veterans mamwe akamboti we want to reject the 2030 plan conference but nothing happened achida kumaterialize. But sagara munyika yeZimbabwe, what do we think must be done panguva ine kustopa zvigananda? Nochikwa chinyazozikanwa kuti vanhu havasi kuda zvigananda, people they are tired of corruption, kutarisa all the institutions are captured, kutarisa processes emunyika yeZimbabwe ese kana usina political affiliation zvinoonga zvingozviwani zviringori so easy. Muri yeZimbabwe mbodzi mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi? What is the next step forward aiwa panguva inoi to rescue ourselves? Otherwise tinopinda tova part of the same problem. Pinda kuma section medu mutidze mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi. So subscribe or like, chat on the bell icon.